minute of Sodom to you. Baba, ndimi makandituma muna ino nzvimbo. Ndinoziva kuti hakusi kugona kwangu baba. Ndiri ndega ndaimbofana kakwanisa kakuzvigona. Asi baba, ndimi makaita kuti ndinge ndiri pano. Saka ndinongoisa vana vese vemuSodom pamberi penyu baba. Sematungamirira makaita Jona baba achienda kuNinevha. Ndinokumbira kuti munditungamirirewo murwendo rwandiri kufamba urwu. Father, I pray in your name. Ya ndazviziva hangu kuti ndozvawakafundumwarira. Haiwawo, chirume chikuru chese chinganyareba kufundumwarira amai. Unopengerewo shomori. Kubva pakenda nyoko wako pamba panapa. Pane chokusaya here. Hadedi, ndikuda modza nini? Zvimwe zvamukutaura izvoka nandiyasaba zvona nii? Ndikuda modza adzoke panapa. Tetekera ndikunyepawo shomori. Iwe uri mwana mudiki fana ungamuzvizwise pazvinonetsana vanhu vakuru. Icho unofanira kundoziva nechekuti name wakoka takazondoona zvakakodzera kuti taziya kwache. Chete that's all. Chamakanyonetsana chacho unotazotaura mwachiko naidedza. Itoti modza adzokewo. Namana. Anyo wako ndichowadabo shomori. Full stop. Ndatopedza newe so. Ndakura mabhanza emakastoma asati atanga kuuya apa. Handidi. Ndokupunzumura manje wakada kunditira mapo. Hadedi ndakutaura hangu mabhanza achona. Because ndinogona kuzondishinga. But mira ndikulaine something. Kana makanisa modza wangu kuti ndizarimisa matactic enyu panapa. Ko Sister Bridget muri pano? How are you? Ndikukwaziseka. No, don't worry. Ndandisinoziva hangu kuti mune kambani. Let me go ndatodisturb. Madaro wakanhengo. Saka kana uchida kuitirwa manaisi nini, urita make sure kuti haudze vanhu kufamba kwatiri kuita teso. Ende zvekunzi Mr. Kanhengo izvo kwaizvo, handidi kuzvinzwa izvo kana tiri 2. Especially tichienda out kudai so. Ndiri CB kana kuti placebo. Handitika? Okay, ndazvinzwa wakanhengo. Handisi kufara kana ka1. Okay, Sister Bridget. I know the reason. All right. Ngatibatane maoko edu. Sure here. Oh, batai. Praise the Lord. Ngatibatane edu maoko edu. Tokota msauso wedu. Tonamata kuti pese patichange tiri tese. Tinge tichitungamirwa namweya mutsvene. So, let's pray, Sister Bridget. Mimi mungaudze mukadzi wamunoda shuwa kuti izvoni makuda kuroora umwe mukadzi wechitu. Murifunga kuti pane mukadzi angamirira here mashure akadaro iwayo. Hazviitezvi. Imi munotetekera nyeno side boards namai wako. Ndosaka nyizoda kuvapunzumura bakanya wako nemba kurevhura nyaya. Ndakawanyepawo shomori ndikandikuda umwe mwana. Pakuti paheta chembera prazitibe mari azviiteba. Ndikava ndati kamai vachindirega ndisvake umwe mukadzi ndoroora zvangu ondizvarira. Pakutoti kwenda kurongedza ndiende kumusha kwedu. Ndikati enda iwe ndori basa nazvo ba. Pakaipa. Kungotidze vaviri kadzinonetsa idzi. Ipapa ndikada kukupa advice sekuru yekuti gogo vanga vasingaiti. Vanodzoka apa mowirirana. Zvosonzi Msaya ndiye akati zvakati. Yosara yayangu. Saka isu tongoti zvamunenge maita izvozvo bo. So long imimi wacho muri happy chete. Ewe Jedi, kwa cash box masiya here. Ai wakani Jedi, ndingatoti ndikazana makastoma ndozana pekuisira mari. Chete. Yesaya. Pastor Kanhengo, remember zvangandishtaura nemi manje. Hanti mazvaona kuti mari vanoita zvinhu nenzira yavo inoshamisa. Hazvina kutora kana zuva 1 zvaro tatopindura. Ndabva ndaita kushaya namashoko enyu. Ndinongoti Mwari makanaka mazuva ese. Ndosvika ndichikupe mari yokusitoro kwangu. Pastor Regi, ndiribe kuna moto yenyu bakani panzako. Munhu waMwari pakatoipa. Handina kana mari yepeturini. Munoziva ndabva ndafunga Jesu ari mugarden reGetsemani. Akaedzwa akasvika pakukumbira Mwari kuti Baba. Mufana madoko. Hauzivi here tsumo inotaura kuti muroverera kure vepedyo wakureverere. Haufaniri kubira mudhara wako. Mudhara wako ari kutotambura zvake uyu. Apa mufana wanguka. Ndikuda kukudzidzisa kuita mari zviri clean zvisina kana jeri mukati wanzwa. Wakaswima nesu mufana. Unoita manyoka nekudya mari iwe. Ukangoteerera zvandenge ndichitaura chete nini, unofanira kudya mari iwe. Asiri mukuru wangu. Wona kamera takaningirikini. Iwe ndilaine ati cheto iziya. Twada tongoshinga hapana. Handirwadziwori wangu iwewe. Okay, now listen to me. Ndikuda kuti usiye wavhara shopi ine handiti. Topinda mutown. Tichinge tapinda mutown tiri kunopaka padhuze nepapost office. Then iwewe nichakupa key. Woenda papost office ipapo. Hausi kutaura nemunhu kana ani nani zvake. Masecurity aripo ipapo mafesa angu handiti. Saka chauchaita uchavhura muchileta box nekey handichakupa iyoyo. Chileta box chinoiswa matsamba chichi handiti. Urikuenda ipapo neplastic reblack futi riri kumashure kubekisituko. Wopakira matsamba ese imomomo.
then wouya nawo kumota kwandee ndiri uku. Handiti, kana wauya nawo, ndichazokudza zvekuita. Naika? Wakutondinonotsa manje iwewe, ndichazopedzera ndanongwa manje. Ndikandiende panosidzo kuchechi ndodarika ndichipika. Wapaona manje? Iwe, usandiudze iwe. Asi kune bhebhi nyowani kana kukela zuku. Usadarozve. Kose usina kutaura nguva yese iyi. Iwe, apa miwe ba. Ndokubanzura bakani. Reka ndiende zvangini. Aizvi, ko zvatoshata. Katinyarare. Ko oshazaripiko wake ndi mumhore sendisani ndaenda hangu. But pastor, we seriously need to talk. Talk? About what? About us. Iyoyo madima mboisiya mbichana naye Sister Bridget. Kwete, ngatigare taitaura pastor. Kana paine chekutaura togara tataura. Kana pasina togara tasiya. Nekuti ini ndakutonyara ini. Pese ndinoita sendinoita ma-advances. Asi ndakaita wrong impression kana. Kwete Sister Bridget. I'm sure mchechi munomu, kana pwere diki chayoka, inotokwanisa kuzoonaka kuti pakati pangu nemi pane chemistry. Asi woneka Sister Bridget, panguva ineka, a lot is happening in my life. Saka kuti ndifunge nezve relationship ika. Munozive pamwe siwa makombarero ari kutononoka kuya mulife menyu nekuti muri single. Zvinonzi munhu anotungamirira boka revanhu anofanira kunge aine mubatsiri. Dai tiri mai mufundisi nababa mufundisi pamwe taitobuda nema-ideas mahombe chaiwo. Izvozvo ndiri kuzvinzwa Sister Bridget. Ende neniwo ndotokufararai zvakanyanyisa ka. Asi kanyaya iripo ka. Handina chekukupai chacho inini. Ndiri razarwo zvangu. Usaidi ndine chandiri kuda kubva kwamuri. Ndongoda rudo chete ini. Chokwadi here Sister Bridget. Kana mimi muchingondida chete. Tikuende vandofonera ka. Hapashaweuka kana 10 vanoresponda waiziva. Yesaya, saka takamirira naye mukoma wangu. Handikafuti tinorwa zheti. Nyamana, uona murata panopera mwedzi unoka. Ndofungotenga kana akwa. But akwa bho here. Me andopinza kana Honda Fit hybrid waiziya once. Ndakaenda. Because Honda kababa ndoichanozara azukuru vese. Iwe mfanewo, kwana wanzwaka. Ukwani. Wona ka Oshas. Apa kapa, ndatongoya kuzokupa payment yako ka. Advice yangu ndeyekuti, nhasi unouka, enda kushopu unoswere kokoko. Ndichazokutora hangu time timbonoita 1-1 ka. Lay low. Hapana munhu anofanira kuziva kuti une mari, handitika? But mukuru wangu. Hapana chatiri kumbodiscussa Oshas. Zvandatotaura izvozvo ndizvozvo. Ndatopedza newe so. Masvika ndichimhanya mewa Bridget. Ndambomhanya kuchechi uko, tozoireketa imwe nguva. Kuchechi? Imimi mukoma. Kuchechi manje. Hede. Aye, asi Mwari hatetikire banhu vakaita seni. Makatanga kunamata rini ko mukoma imimi? Kuchechi ipiko kunonhamo ikweyo? Kusodhoma chechi of Christ kamu. Ndimi pamaiti shora here mukoma mimi muchiti kwai tiri kutunga mihono kapwere. Kwai manje. Chindinyepai mukoma. Muri kuronga ino nyaya yamai oshomore. Izvo zviko arikwe wanenge wakutokotolewa notumwe turume bakani mimi muri korododo ino. Waneta hawo wodzoka. Mwatambirapo kare. Chiwera muchityeba here mimi mukoma Shamwarika, wendo unondikuda daba, wazwa? Hantu wakanditiza pano, wakatwasha daba zvokuzvara. Saka nini ndikuda mwana, ndikuda kamusikana chako ndo uno, kombopotoninchisa makranchi. Aye. Ndizvo ndiri kuda kuziva kuti muchatopadini ipapo. Ndakaboya zvimweni, ndichipe basa ndawaoshomore beni. Matanda kumbodoka ka. Makaboya umwe kupi mazuva mairi ndakagara ndisipo iyaya. Ndikadzokerana namai waoshomore, munokomborena. Ndikati ndaboya umwe ndichawadaba, makukomborena pokari. Chiko chomunombonyasoda paraife yangu imimi. Ayo aba mukoma, kana makatoboya umwe kamu zvakatonaka, paribe kunyangaraba. Ndiri kuda kundoziva kuti mushinu chere. Aye, mushinu bakani, ndo kuchechi. Ndosaka makasuta kuda kuenda kuchechi. Asirimi. Wadichiwa bakani, ndipe mukana chete uone. Hamusima kundiomeserera apa brother. Chireke kamugoramba muchiti kwai brother. Chingoti ingiri chete. Nai, saka ndochiti baby ka. Makamadi kuti ndimbonofunga then tozotaura. Aiwaba. Simbinuro chapisa bakani. Saka watiko nai baby. Okay, let's try and see. But you must say something. Musatarise kuti ndogona sese nditora munhu ndinotadzawo. Ai. Kwaikomba mangu munaimi. Noizideko ndikuzwa iyi. Iwo shomore, vhura dotoni. Kana mjanga ari kunokere padhowa. Oshomore, chiko chikitika mumba imomo. Vhura dotoni. Noizindeyo ndikuzwa iyi. Handisi kunzwa. Ndiani wangu uyu? Enda chata vhara. Nozodzoka namangwana waiziya. Amai wangu imi. Wakatodhaka kwaiyoyo. Oshomore, vhura dotoni. Kasikidza. Ndiani wangu uyu? Ndabamba wako. Kasikidza Oshomore vhura dho. Ndikutonhoriwa bakani. Abambu. Ndochichakadaro chocho chinenge ngozi. Ndati bambu bai Oshomore. Ndati ndi dead. Vhura dho ndi dead wadzoka. Dead? Who is dead? Amanaka, ndikadza kunjira mpeto wangu munomu. Makwami nditira laba. Safi boy reo man. Wakasatori ndiwanika. Ndakuzobudira panze papo ndobva ndakushinga. Dzwawa? Oshomore ndamene bawaswaka. Kasika vhura dho. Ndakuzokupunzumura manje. Iyo mganga iwewe. Umboraniko iwewe. Oshomore. Aizve. Odedza ndimi. Tudzima malaitsi handiti.
iwe unozizaka kuti mota inetindika saka hapana kana munhu wana anombofa akaziva kuti pane zviri kuitika sha. Please ndokukumbirisawo baby. Aiwa sha hazviiti zvandawira ndizvozvo. Ndakuudza kana uchikwanisa kundibatsira ndibatsire, kana usingakwanisewo it's fine, ndoona zvekuita. Zvabva nekupiko ne baby. Ingo unozoona kuti money is not a problem to me. So wanga uchiti uri kuda zvemari. I know it's a lot to ask baby, but please I don't have anywhere to turn to. Please baby, mangwana Sunday ndiye ndichida kutoishandisa. Babe, wati mari iko mari yachona? Just 400 US baby. Okay. Let me do transfer kakufoni kwako. Handiti unoiko keshi rewe. Baby, ekwa keshi ekuita sei kwamana? Ndiri kuda keshi ini wakumanaka. Okay, rega ndikupe keshi yacho yandinayo kapanapo. Indonyepo twakapfekeka ni baby. Kuda kuziva zvandakapfeka zvinoita here izvozvo. Okay, ndakapfeka hangu night dress. Ndiripopfekera bai ni baby. Ndino handawe chete. Watangoko. Wanamata here sha, please don't forget to pray. Obo, ibaba ndindokata chete. Ndobva ndatopfuga mabakani. Ndobva ndanamata. Wewe. No baby, handitati. Komangwana urikuuya here kuzonditora takuenda kuchechi. Isanje ke mangwana. Obo, ndoyanchikutora. Saka semukuru wemayuthi ndaona zvakakodzera kuti ndite a little something. Pastor vedu Pastor Kanengo ndakatombowa tiudze nyaya inezuro. Saka ndazongoya kuzozadzisa. I am pledging $400 muchechi munomu kuti program iende kumberi. Amen. Ipapa ndikutoda kutoisa something like 1000 US ka ikupledge muchechi mumu kuti vanhu vabatsirikane. But munongoziva kuti sevanhu nezvinhu zvavo so zvekuzoratidza edu kuvanhu ka. Tizodi tinongoda kungozviitira zvinhu zvedu takanyarara. Saka sister, mukufamba sei kubva kuenda kumba? Where is your car? Inga zvakaoma, handina mota. Chichiramba kundivhurira dhoo. Mumba mangu mondobhadhara ndi muno property yangu. Nyasi unope kare ndadzoka kuchechu kwakusvika chiripoba. Kutosvika chine chakadhakwe papapa. Apa chino mari zhinji yenoti chakaiboyepo chibvunzei. Kachongo ninyepe chiri kumboitika neyopaomba panapa. Tetezi. Ukuda kutondisvisa manjini ndozvisiya izvi ukapunzumuhwa panapa. Handiti ndatoya kuti ugadzirisiwe here. Apa ndo pasina zvamuri kuita manje apa mama. Muri kutotaura netorero dzega. Asi sekuru Oshomole wainaye asikana. Iwe dzako dzemabhushe nokamona chidzinanganisa here. Imbonimirire wewe. Mazvionaka chiripe kana mukamwa baichi. Mukamwa machenemoka mune makaita kumburidziwa chigokoko. Chinorutsa kureketa ichi. Oshomore, ndati chii chiri kuitika paomba panapa? Ndiri kufunga mhodza tete. Kufunga amai ako kwakutodini kweiwe chingeke unozivani zvawakanetsana? Tete, munozera kuti tete ava ndibikire pamba panapa. Mhodza nandibikira bhobho, asi tete ava ndibikire. Kukubikira kwakutodini? Chirume chikuru chakaita sewewewe. Haukona kubika bai wewe. Saka Kachongo ngandotadze kubika kwega here naiwe mwanangu. Tetezika, muradho asi kukudza ifewo. Nyaripo panapa, ndekuti muradho akaendesa mai kangu panapa. Kuti asara achitora rimwe merazi. Ipapapa akasakura ndakamudhistebha ipapa pafoni. Achironga nemukoro ake kuti chozorara padheni panapa. Pambedha wamhodza vangu. Nai mukoma ndizvo. Munhu wamakaboya nuzuro uno ndiye wamakutoda kugara naye pano. Aiwa ba, hubhukodo bakani. Ndozvamakatoita izvozvo dhedhi. Manje chimira ndikudze something. Kana mukunyebera nemunhu wenyu ega kuti achazogara panapa ka. Mukutozvinyebera. Ndatopedza so. Iwe, unoshuwa here kuti pavanhu vese vari muno muSodhoma munomu. Munhu waona achiita ndiIngrid. Unoziva here kuti Sodhoma yese inei zvese nekugomoroko hapana asingazive Ingrid. Unoziva here kuti Ingrid ka. Ndikisewo sha. No. Muimbira Mwari muno Sister Bridget. Mapendwa neiko imimi? Yesu. Asi nini ndiri mwana wa Satani kani? Oro zvandoda kuita ndezvekwa Satani. What do you mean? Zvakaoma. Handisi kuti muri Satani kwete. Asi just look around you ka. Mifananidzo yaJesu yese iyi. Madi zvenyu. Yes kani mwana wangu. Wao munoziya hapana kana nidhi yekubvunza mafananiro amakaita you guys ka. Kuita maduplicates kudai so. Uri sei hako Oshomole? Handiri right zvangu ini. Hamene mimo kuti muri sei? I'm good manje ndakuona. I'm happy to meet you. Unokwanisa hako kundidedza kuti andiplaki. Kana nino ndafara nekukuziya andiplakiza. Ininika munogona kuendedza zvenyongoti bosi mabude. Mabude. You are so funny shem. Ndakuigira mabiscuits nedrink amenoti unomafarira here. Kumafarira chete. Ndotodhomoka nawo zvekudaro meziya. Vamwana kuchikoro kuka vakutondedza kuti elder lemon cream. Nenye kufarira malemon cream iwayo. Zvakaoma sure. Wamboja makodomo. Baby, andimazieni, what is that? Ndo yamwe so baby. Yokuti ndikatora mukako ngombe mtete uya. Totodini naye. Tobva tosanganisa no sugar. Tonyatsobika zvishinu. Iwe anonaka bakani. Unorwa mwana uchitika kanda kokwa akadhewo. Andimaziveni baby. Saka unozondibikirawo ka.
Hanti wagara unoita zvekubheka, saka I don't think kuti zvekubika makodo macho iwayo zvingakunetsa. Ovo. Koma Goriondo, wakamboya jere baby. Zvekunyepedzera kupusa zvodozvidiwa baba inini. Mwana wangu yo munomuda here imi kana kuti munomudaba? Kuharare pakanino. Mukaita zvekutamba munonyopolewa nowakangwara mozotanga kuchemapo kare shede. Eish, ndo zvamuri kutaura nezvazvo. I'm sorry mamaka, but I'm not comfortable kutaura nemi nezvenyaya yakadaro iyoyoyo. Sorry izvenyu. Comfortable rokutodini kweiwe? Ndinyepeshete kuti pano zviripo here pakati penyu muri wairi kana kuti palibe? Hatokuraba kani takudowa kuasha isu. Ipapo hangu inini mamaka, to be honest with you and with all due respect, handifungeka kuti zverelationship yangu nemwana wenyuka zvine anything chekuita nemi. But zvakangofananazvo, hapana chiri legit pamasini akadai saya mukoma, nekuti zvagaraka isu vacho tichangova futi, ko handisi kuti zvomuhomo here pasimiri. Iwe, ndikunzwa futi uchitaura mashoko akaora iwayo. Ndinokuvheringa nemubamo kanodonherawo kweiwe. Hauzi here kuti kunonyanyosviba kana kwave kuda kuchena? Manga chena inoparira parire nhema mufana wangu. Haini ndaboini, hande kupost office ko chibaba, tikunoita zvatatagara tingoita. Yamana, esodori kubhesi weze nemajizi, tutoriwa kana akoko pina. Uneka mwana kampama kari kudarika kumukoma sibaudu. Ndati, how can I help you? Haya, zvakaoma. Kweiwe vatenderi vacho vanotozviziva here kuti mutungamiriri wavo haana mukanwa kudai? Anyway, kuri seko kuchechi kwenyuko. Haizvi, ko uchine bhusi yako yakabhenda iyeye? Vakomanaka. Mukoma, don't tell me kuti maya kuno kumanera akadai swaya kuti muzongoni insulta chete. I'm sure kuti you have other better things to do than this. Sandizvo here mukoma? Ya, uri right ipapo mwana wamai. Bamunini, handiti you remember here paipai ndichikudzeka kuti ndine mabusiness propositions angu andakaita. Saka manje ipapo pandiri kutobva kakutauni uko kunofinalize ka. Saka zvaita. Mari yaita bamunini. Okay, I'm happy for you mukoma. Handiti ndizocheteka. Because ndiri kumhanya ndiri kuda kuenda kunobika inini. It's late. Iwe, unopenga here iwe. Uchinobika ina iwe thanks. Enga ndiri kuti mari yaita wani. Uchikwana iwe. Ufundira kuti ndinosiya mwana wamai wangu manje achita zvekunobika chikafu chenzara ini ndiripo. Haone kuti azviite here izvozvo. Ngatipinde kamutauni umu ndinokutengera take away. Men shall not live on bread only. Semchingoita dzungu pese mimi naye asikana. Kubatsira baka nemwanangu iko ndanga ndichitoita ipo pai. Nditende hako, hii kuda kuti pai dzungu, dzungu kutodini. Mama mandirwadzisa kusvika pekupedzesera. How could you do this to me? Shuwa mukuda kuti ndinyarire pai kwenini asikana. Muzvikuru kundoda kukubatsira kakuti murume wako adzoke uri kuzizwa ka. Ndoda kuti auye achirova bara ramhanya chairo muzvikuru. Saka zvandiri kuda kuti iwe uite ka, ini ndichakupa mushonga kana chinge ndakupa mushonga wandichakupa ka. Woisa mubhurugwa mako kana uchinge waisa mubhurugwa mako ka, inini ndichauya ndochereketa newe uri kuzizwa ka. Kana ndichinge ndashereketa newe inini zvese zvatinenge tichiita zvinobva zvaita ka. Ende murume wako uchati chose chauchataura muzukuru anenge achingobvuma achiita, wazizwa muzukuru. Ndiri kuda sekuru, regai ndibvise sketi yachona izvezvi. Hunde wechimeme. Kuvhara ine glata maiziya. Hey, ndobudirire here apa. Njere dzemufesuyu dzakakwana here idzi. Apa kapa ndinge ndikutotaura nepatient yekupsychiatric unit chaiko. Amen. Rega tione. Saka wakambonzwa nezvinzvimbo inonzi Sodhoma here nhairasta? Uko here uko ndinokuketa zveipapo maiziya. I mean kuti kune malinks here ari ikoko kusodhoma ikoko. Like kune vanhu vanokuziva here? Maya handiketana nemabhadhi mind ikoko enini. Okay. Saka yakachena iyi haina mauswa. Saka unoda here kusiya ugunduru hwauri kuita utange new life iri organized. Iwe mudhara iwewe chigunduru ndiani Shut up man iwe. Ndati haudi here kuita miliyoniya wemashuwa kwete wako wekurota uyu. Yesaya rugare rwemapostori tichibuda tikagara tobhema ndokuti tioneka. Ndakutorareni baby. Gesi ndakapfekei? No, Sister Bridget. Please don't talk about that neni, please. Muviri wenyu uyu kauyu itabernacle yaMwari nhaika iremekedzei. Don't say things like that, please. Okay baby, I'm sorry. Baby, sorry hakoka. Handisi kuda kuita sendiri rude ka, asi ndiri kuda kukuchengetedza handitika. Baby, tozonyatsotaura nyaya idzi kana tapinda musvitsa tsvena handiti. Inini handisati ndamboshereketa, and I'm sure newo hausatika. Saka richatoita zuva guru chairo rekuti tinenge tichinyatsodzidzisana ka. So, uri kuita hako baby? Hapana hangu. Iwe dzokera kugedhi kounofora raini toni handitika.
wasvika seka kuno kuiwo ingwataudza vanhu vese ari padzara kuti imbomira katiri paranji ovo ndozvawataura izvozvo manduwe watuke muri paranji manje nini yangu ika haikwanisi pamira kusvika ranji yenyu yapera emergency ndakutobatsirwa izvezvi. how can I fucking help you ye chashamisira padambudziko rako iwo chii dzokera padzokotoni ndakatozvigarira hangu muno ndichidyira mhepo zvangu sorry ndichidyira hangu bhega rangu sudden death iwo wakutongowerekana wapinda munomu ye are you mad in house? Sorry wamune baudu nai mwabva muchisposa ini mhosva yangu ndoyeyi apa chingakunda kunyepa vanhu zvakanaka kuti bhebhi wangu akatsakatika ndikuziva baiko ari saka imhosva chero kumangareko ndatoti bhebhi wangu akatsakatika. Munhu ari kuti bhebhi ye unoziva here kuti is an animal imhuka hombe chaiyo chaiyo iyoyo is wanted dead or alive haditika ukunzwa here iwewe ndikuzvizwa hangu manduwe asi handisi kuzwisisa baini bamu kuti bhebhi wangu yemhuka imhuka pakutodini. That woman is a criminal wanzwaka ane mhosva dzakawanda dzisingaitenga dzakata kubhetere hema ukanditika ane chikwara chake vaifamba vachibata varimi vefojaka nevachiregoridi hada ubwodowo. ini zvandasumukira pano ndasumuka kuti tishandudze upenyu hwedu isusu vagari muno musodhoma ka tichinje life yedu ya ngatiiti amen tichadzise satani ka Amen. saka regai ndingoti tira kupleja kamari kadiki diki kandinako handiti ndanga ndauya ndakabata ka $20,000 chete chete saka ndira kuti kana tichinge tapleja kamari ikako kabatsire vana vemusvondo munomu handitika tira kuzviitira mabasa edu isusu muchechi munomu tizvikriyetere mabasa edu kana tichinge taita mabasa edu isusu vana vedu vemuno muchechi havazokwanisa kunge vachitambura handitika toshandura upenyu hwedu saka ndiwo chete chete nyaya yandandauya nayo muzuva ranhasi. aiwaka tofunga kamazvinzwira mega kavatendere hanzi kuchema kwedu kwapera kapano pasodhoma church of Christ vaisraeri chaivo vakadzungaira murenje kavakasvika pakumhura mwari zvinonzika vakatoudza mozisi wacho kakuti tidzosere kakunyika Ijipita kwataikanya zvitina nemate asi takaguta asi hanzi one day kamwari vakaita minana mwari havadhakwa ava kwakazongofuma kwakadonha mana from heaven. Imagine murimi brother Ingrid kwakatsukunyaka muchingofuma mangwanani ega ega kapaya dipenyu paine box repizza irire mushando wangu ini saka 700 yandakakupa iyeyeka ndo commission yako ka for the next 3 months unopaonawo sei ipapo. imradheo sarira zvekutamba neni wanzwa ndinongera ndubu rangu ndibve panapa infact watongondibuda ipapapa ndatongogara ndasiyana nekazhetika kaka nokuti zvine zvanotanga kunetsa izvi zvozotishingane panapa ka handidi nyatsoteerera unzwe kamufana wangu ino inonzi harare wanzwaka hakusi kwenyu kwamupini wasvotoka kakwa munobva namudhara wako too much information mukoma wangu ndati ndisotewo ndubu rangu naamana patakanyorerana kuti nini ndiri kufanira kunge ndichikubhadhara hafu yemari yandinenge ndaita ndepapi. zvanenge utori siriasi mugenga iwewe oraita hazvinetsi mira ndifonera masista enhamba dzavo ndichinadzo ndinonzi kuti hapana shangara wakatenga kukudibiro. fona zvakatonaka kaka kana zvakadaro handiri kuziva hako kuti nini namai vaivai hatina kumbobvira taonana munhu wawakaona fesi yake ka ndiwe wewe saka kutofona kwauri kuita kauko let's hope kuti une umbowo hwakakwana hwekuti munhu akavadyira mari iyoyo ndini. Osama atopinga zvekutodaro kaimi makuru wani after ndarobva kufazva almost temi yese ndichirova madenderedzwa nene michita mudziginyira makundikudibira. iwe kukudibira chii chachona strings attached yachona inoshanda kana kwakusaidi kwangu cheteka asi kana zviri kusaidi kwako uchida mari dzangu unenge uchinditi bhebi ini kana ndane nyaya dzangu machi ndipo paunenge wakuti no strings attached. aiwa kanisibaut mira ndikuudze sha hauziva here kuti nina thanks tiri kumhanya. saka ane basa rechii thanks chii chaanoziva parumenzi mufana mudikidiki akadaro iyi sha munhu yeuye he is holy ndotofila bed nezvandiri kumuitira izvi hazvina kana basa izvo sha iyo zvese zvaakabata panyika panapa unozviziva here iwewe usade kutifilisa bed nezvinhu zvisina kana basa rese iwe plus handiti riropa 1 kana ndikakumitisa ininika ndezvemudangaka huku inenge yadya mazaya ayo hapana